ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Honguka tiri munzvimbo yeMondoro kwaChief Nyamweda, uko tauyaka kuti tikupei zviri kuitika mumatare. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndasangana kuno kune muzukuru wangu ndisokoka uti anyapira njani? Ayo mina ngishapa. Hayi nyabingelela kakhulu sizobe sithandekayo. Mina igama lami Thulani Ncube. Ngithabe kakhulu ilanga namhlanje ngoba sethekelwe isihlobo zethu ezila edaleni lethu elaku Chief Nyamweda lapha eMondoro. Sithabe kakhulu ngoba into yakuqala ukwenzakala esigabeni lesi esakithi ukuthi siyathola laba abantu beDrumas Media babuye phakathi kwethu ukuzothatha indaba ziyazakala yonke indawo ukuthi kokwenzakala lapha esigabeni sethu. So Chief Nyamweda eMondoro hayi nyathaba kakhulu. Tinotenda zvikuru muzukuru. Asi ngadzativaudze muri yeZimbabwe kuti vasakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Christopher Chiguso. Mimi ndiye Silva Sebeleo. Sebeleo. Ya, pasea paniwala ipapa. Excellent. Ndima kama ngarira ka washa wenyu. Nawe phuma nditi? Bongo. Chitaureka nyaya yenyu in details kuti nyaya yedu yakamira yakadai ndini Christopher Chiguso ndinobva kwakadai ndakadai kuti ndizosvika mudare maNyamweda maingei chichakonzera kuti muwe muno. Tinotenda changamire ngatitsanangure mamiriro azvakaita pamusoro mambo aNyamweda. Ini ndinobva mudare rekwaGutu kwaChief Chitsa, ndinoitwa Chikuso Christopher. Saka ndauyawo mumusha menyu. Musha menyu ndamupinda nekuda kwokuti mwana wangu akauya kuno. Mwana wenyu akanga auyawo kwedu kutsvaga sadza. Saka ndatevera mwana wangu kuno nezvikonzero zvekuti mwana wangu ane nguva yakareba ari mumusha menyu. Mukwasha haana kufunga kutitarisa kubva paakatora mwana wedu kusvika nhasi. Saka ndosaka maona ndauya muno mudare. Kambudzi uzvarira pano vanhu kuti kadzingirwe imbwa. Takaona kuti tidhonzane mabhacha hazvifadzi, asi changamira vakavapo vanotiyananisa nekutionesa zvinoda kugadziriswa zvichigadziriswa. Ndosaka maona tauya muno mudare menyu changamira. Nyaya iri pamberi kaiva kwanzura zvekutaurwa naTezvara munozviziva here? Ko imi muchitoro mwana wavaridzi vaGwanzura
makaitawo sei pakutora mwana wacho ndotsetsenuruka kuya kukaita mwana wavo akawaenda kwatagara mukuchunguwa ndobva ndazotsvaka ndakatsvakawo ndobva ndaenda kumusha kwavo ndobva ndaenda ndovanabvisa kwandakabvisa katika makabisa taikuti nhau uibhetenuro yekude pachena gore rakati ndakatora mwana wavo ndikagara naye ndikatsvaga mari inoita $2 ndikati ndikandiendese kuhate zvangu ndikagara 2 weeks ndikaona $3 ndikati ndikandiendese kuhate zvangu ndikagara makore 10 ndikawana $1 ndikati ndikandiendese kuhate zvangu anditi zvinova zvine madozi ekuti tikwanise kuyanana. Mune pepa here pepa handizisei. Alright, tsanangurai zvenyaya yekusvika kumagumo tochizotangira ipapo. Ndakatorana nemuzinda mu96 tokubva tagarawo rimwe chete rechipiri ndobva ndazoenda kumusha kwavo ndobva taenda ndobva ndanobvisa mari yandakabvisa handichayemika nemupenzi kana ivo vaindibebora vakasara naro vamasamubatsiro rangu kumba kwakaitika tsaona yakaitika ndofanofanira kuti pakaparira pepa iro asi mari handisina kubvisa yandiri kuziya pandakasiya aiwa tisati tasvika pane yamusina kubvisa ma96 pamakaenda pacho ipapo makanobvisa mari makange machadyiwa mari ndiri pandichayeuka mari yandakabvisa vedari teererai nhau kuwasha haachaziva kuti 96 hakusi kureka kungotadza kuziva kuti paishanda mazimudhora ndakanobvisa mari shuwa batsirei zvinhu paikachena kubayiwa panyororwa chipaita pepa saka vakabharira sapepa racho vachapindura ngangoti ndimboisa mudare zvangu achidzokerei ndo vamaita seizvo ndovandabvisa mari yandakabvisa ndovandakabvisa mari yekupinda musha tichindovandapinzwa mumusha mari yayo pandakagumirai pandikubvisa mari handisina kubata imari yetusambo yandakachaipa 500 ndoyandisokuri but zvinotundirikudiki kwese kuti ndakabvisa mari handisina kuzobata imari yetusambo ndovandatopindirwa mumusha asi sorry yamakabisa nini mari ndizvo zvando handichayeuka yamakabisa hiyo yakawanda unoona nyaya dzenyu idzi hadzisi dzenyu mega tese tinoita izvozvo pane divorce person panoita webheki kutsvaga kuti vanhu kana varambana zvavakurambana zvedu zvakati zvakadai vakatipa here hamunhu yakurambana zvavakurambana ainge avakurambana aine jeredzwa rakati panhu pakadaro panoda mapepa ozvikuidai asina madai minaremira ikona vasati vataura apa hatina tichimbobvunza munavo kuwashakutora mapepa handina pane zvinhu mapepa anogona kunge akatsakatika handiti tisati tadzokera kuna tezvara vataurawo nhau yavo tichadzokera handiti toda kumboshanda nevanhu vaviri murume nemukadzi pamwe murume anogona mapepa amwe akatsakatika asi mukadzi pamwe anoziva paari pamwe akaviga anotaura kuti akamirira musi wedare kuti aiwa imi muri kuti maka akarasika izvi nasado aenda nemari even madha iva vanogona kuti murume vakabisa mari tezvara vaprizina nyaya yavo vachambomira tichadzokera kwavari mari yamakaburitsa mbuya chipa kuna varume venyu mari kudhara ndakati 200 kuti ungari madhora yaisenza ipanguva iyo yanga iri mari 200 kusvika yese iperi zvinhu zvese urehwarehwa hwese hwakabviswa zvimwe havana kubvisa saka imimo hapana here pamakachengeta pamainyorawo muchiziva kuti hatizivi ramangwana makanyorawo muchiti
ndinozowana kutanga inya hatina kunyora zvinhu zvakanga zvasara kunaka zvasara kumusha kuna baba right zvakanaka usaita kachi vari vaviri zvikuratidza kuti hapana chiri todzokera kuna tezvara mashoko tiri kumanzwa mukwasha achiuya kubvisa pane zvavakabvisa pa200 iri kutsanangurwa vakadeedzera sokuti vakavaita zvekuba mwana wedu tobva vagona kupinda mumusha ini nemushiro waisusu kuno zvatinoita zvinototishandisa kuti zviruva havana bepa izvozvi mukaenda chero mwana akarohwa rini bepa bepa ariko kunotori nebhuku kuti bepa bhuku yatiseki hatikava namushamenyi hazvimoere zvekuti izvo mwana womunin'ina vana vese isusu kwedu tinochengeta mapepa akaita semarikodziri wayo muno mudare anodiwa kuti zvaakauya kuwanzura akasvika akasvikoo akanga ata mwana wedu zvekuba asi paazouya auya achizvipira handiti totangira ipapo paauya kuzozvipira pauya kuzozvipira mamuchaje chii akabhadhara chii one ndizvo imimi makaita sei zvinyorwa zvakanyorwa pasi saka nhasi pano ati hatisina zvinyorwa zvacho tinoziva kuti zvine zvidiwa padare asi asi zvishoma makambouya kudare funga pato ne 2 months nditi pakuuya kwatakaita takasvika izvozvo makauya muna kukwanisa kutaura nhau yenyu asi imimiwo zveshuwa muri vakomana 4 vakadaizvo zveshuwa mugoenda kudare musina chipepa chakanyorwa kuti dare riri kutarisa kuti zveshuwa baba akabhadhara pakatikwa akabhadhara mbudzi yaana kubhadhara izvi zvaana kubhadhara zvaamai zvaana kubhadhara tiwane kubatsirana tifambe rwendo rumwe chete mashoko tinomanzwa asi ipapo ndo patiri kuti isu hatina kugona kuvapa nzvimbo patakaitira izvi kumusha kwagutu isusu tinogara kunokwara saka hatina kukwanisa kudi kunge tiri ikoko kuti tive nemapepa aya panzvimbo ariko zvaoko mapepa anofanira kunge aripo nekuti vakuru vanomachengeta vanofanira kunge aika saka nhau yenyu ndikubatsira isei mauya washa haana chaakabvisa inini ndoda kubatsira kuti muwane pfumairo kwese vese vakuona vese vagara havana zvavakabvisa vese vamusepenya asi kana nhau isina kuti vakuona basa ndikunyepa ire dai akuti akapedza kuona chaizvo chaizvo kugafiti nderwake wesita yabati mukwasha haapedzi kuroora iyo yaisi mhosva nditi chero inini handina kupedza kuroora asi tinenge da kuti tiyanane kana paita mhosva nditi tinoyanana nedu tinoyanana nemapepa ukaunzwawo pepa renyu touya tosvikoona kuti zveshuwa mukwasha kuti akabvisa 200 yakakavha apa ikakavha apa ikakavha apa apa hapana kubhadhara apa hapana kubhadhara apa hapana kubhadhara mukwasha wazviona uye tikukumbirawo roora rivaridzi tochitanga kutaura kutaura kuti zveshuwa ndazvinzwa ati ndandichikumbira kana aine paainapo totaura kuti inga ndakabereka ndandichito chimbobatai apa ndozoteya mashoko anonzwa tiri ipapo changamire tinenge tichida kuti kuyanana ndokwatavinga pano kuti tigone kuyanana tichekere kuti tigone kufambira mberi semhuri dziri pamwe chete inini ndiri mukwasha wokwevamwe handitika inini ndofanira kuziva kuti ndagara nemwana wemunhu kwenguva yakadai ndine zvandinofanira kunge ndichiita kuna vanatezvara asi tinogona kuva tiri pakushayiwa asi tiri pamwe chete handiti ndizvo saka mukutsvaga nemukuwana nemukushayiwa tinenge tiri pamwe chete risiri dambudziko rokuti tinogona kuzotadza kuwirirana nekuti mukwasha murombo handiti ndizvo nekuti tese tinotsvaga togona kudi kuroora nekuti mataura shoko rekuti tese hatisati tapedza kuroora
handitika zvichienda nekutsvaga nekuwana. Ini ndakapedza. Kana ndikatosvika kwana atezvara vanotondibvira pacheya kuti Mukwasha gara. Ini ndakapedza. Kwete zvokufadza dare asi kupedza kuroora ndokwandakaita. Ndakapedza. Right. Zvakadaro mambo. Mukaona tauya pano pamuri kudai. Kune zvikonzero nezvinovhiringidza mukugarisana nemukudi nemukuwanirana. Isusu muno mudunhu renyu muno tinouya tichifara, tinouya kudya, tinouya vekwedu ivo vanouya kwedu tichimurusana, tichisangana mukufamba nemukugarisana. Asi isusu takaona mwana wedu uyu akachishanya kumusha. Ashanya akaita vhiki rokutanga, tikaona rechipiri rapfuura, rechitatu rapinda, rechina takazobvunza kuti mwana kushanya uku kushanya kwakanaka here, kwamakabva kwakanaka here uku? Kati ana baba kwangu ndinogara uko, inini vakanditi imboenda kuhama dzako, ndichazotevera ndouya kudi kuzokuona. Tikashaya kuziva kuti zvinorevei. Zvadaro takatora mwana wedu kuti achitiratidza kuti zvaanzi ashanye. Kushanya kunopetwa makore 2 here kana 3. Imi vakuru vedare ndimi vanhu vakuru vana sekuru. Tinzwisise kuti Mukwasha kuzouya achiona mwana wedu ndo patati tizive. Kutaura nyaya yekuroora. Rachikusi. Kutaura nyaya yekuda mari yekuroora. Saka tiri ipapo Bila ndikuerengerei 6 April 2024 ete Chikuso ari kuda mari yeroora yakasara kubva kuna Obed Gwanzura. Saka mambo toda kuti muonjekere. Now we mind zvinoemizva musina bepa rakanyorwa kuti zvakauya vari kuda roora, ino hamuna bepa ramuinaro rinoratidza kuti makabvisa zvingani zvikakava zvingani, toita sei? Murikubvuma zvenyu kuti jeredzwa ravo munaro. Kuna nyaya yodzisi kutaura kwavari ndikubvunza imimi kuti muri kubvuma here kuti jeredzwa ravo munaro sekutaura zvakakubvira. Sekuru mukabva matadza kuziva kuti makabvisa mari. Kana mimi ngati unotadza kubvisa mari. Azvino kuti munhu unomira pamberi pekupinda wakufanira kuziva zvese zvawakaita. Unogona kukanga zvakaita kungu yakati. Ipane handina kumba kwakaita tsaona ndobva imba yacho. Alright, ngatimbozimbira panhau yeroora. Vanatezvara vanoda roora chitaura kuti pamari imini yandinoziva yakasara imari yakati. Totaura maererano nenhau iyoyo. Ivo kavachizoya nebepa, asi tinenge tina agreement yataita kudhara. Pane zvamunoziva izvozvo. Vazoya nebepa mochizoona kuti uraiti zveshuwa apa ina handakubvisa kunanda pakangana. Zveshuwa apa handakubvisa kunanda pakangana. Handizvo tofambira kudei, asi tine patatangira patazvotaunganira nhasi. Maererano nezvamunoziva ivo. Nokuti munhu haumanikidza zvinhu zvausingaziva. Kusvika bepa rauya, ndiro rinozokusungirira. Ndiro rinozokudza kuti hauite sei? Auzive. Bepa rinotaura kuti ini ndinoziva iwo hauite sei? Auzive. Saka chimira ndikuudze.
ani ndizvozvo ndonhau iripo takaberekerwa mumuri handiti kunyemba iyi saka pane zvamuri kushora here kuberekerwa vatakaita muri saka toita sei panyaya yepfungwa yavo iri kuenderanisa munhu atita mogena anazvakuza baba mubvunzo wabvunzwa namambo zviri kunzi namambo toita sei pajeredzwa riri kutaurwa here aiwa tese tiri vanhu vakuru inini ndati pajeredzwa ramuri kuziva imimi ndo ratoda kufamba naro nhasi nekuti anatezvara hapana chavataura handiti vati kana zvichibvira tichatsvaga bepa kuti toriwana sei bepa risusu vasati vauya neravo timbotanga tataura zvamui nazvo imimi zvamunoziva imimi kuti hatikumbonyikidzei zvinhu zvamusingazivi kusvikira bepa rauya bepa ndo richazokuudzai kuti izvizvi masvikangana manzwisa nyama ngatiitei imimi zvamunoziva imimi pajeredzwa zvamunoziva imimi zviri mumusoro mei tifamba naro takamirira bepa richiuya chakatanda kubvisa papa ne 500 ini ndinoteerera zvakasununguka kwamuri mudare nhasi asi bepa richakudzai zvakawanda ani ndizvere vabereki bepa richakudzai zvakawanda asi isusu ngatiitei zviri mumwoyo menyu nhasi 500 chiyo $500 nguva iyoyo madollars ezimbabwe asi panguva iyoyo yekuma-90 takuda ndizvo 500 iyoyo yadairi saka tikuti mune 500 US yanatezvara yamuri kuziva imimi pasina kumbunyikidzwa ndii ndizvozvo ndo yatiri kuti izvo ngatitaurai nezvazvo nezvayo musambo chimwe chii hati vanoziva $500 ngatimboshandei ne500 iyoyo bepa ndiro chazvaudza kuti chakati hatimutaurai nezviko toita sei vanati zvava vari kuwachizwa mudare manje hamunzwa tichazotsvaga tisemune makore akaita sei ona anati zvavauya nguva yaita sei nguva yareba saka nataakudare tiri kuda kuramba tichiumba ukama handiti ukama hwerudare hauumbwe nemakore hauumbwe nekunzi handichasenza ukama hwerudare hauumbwe nekunzi hameno zvazvo ai hatina chatikuudza katitakaa senguva yakareba sei kusvika December tiri munana mwedzi wechi4 mwedzi wechi5 achinge nayo vano December tasvika nokwanisa kuda asi ndoda kukumbira kusvika December asi December wacho muri kutarisira kuidisa iri yese re500 kana kuti muri kutaura kusvika December 500 yachinokwanisa kunge zvamuri kutaura zvinenge zvichinyorwa pasi vanatezvara tine mhuri asi mukwashari kuti kusvika December tinenge ndapedza kubhadhara 500 yaari kuziva ari zvino handisi kushanda asi ndinotsvaga nyaya dzakakwamira mashoko tinomanzwa asi mukatarisa kumashure kwatabva uko imichangamire makatarisa kuti vanhu vatova nemhuri maverengai makore ari
akaratidzwawo rudo neshungu. Tikaverenga zvemumwe maka yakareba kunosvika Dhisemba. Kutsvaga kunosiyana, asi tinodawo kuratidza rudo kuti ini zveshuwa ndine rudo nemhuri yangu, ndaberekerwa vana nemukadzi uyu. Tikatarisa mazera avo avanhu vakura, ndiwo atova nambuya nanasekuru, atova nevazukuru. Ndinoona kuti hapasi kuratidza chiedza chakacheka cherudo nekufarira kuti munhu ane mhuri yaari kugara nayo. Izvozvo isusu sedare, sevanhu vadare, tinotarisawo kubva nhasi zvichienda kumberi. Nekuti inyaya yasvika matiri nhasi. Dai iri nhau yekuyananisa vanhu, kuri kukumbirana ruregerero, pane nhau dzekutadzirana, tinoti zvamaita kubva awari kumashure kusvika 10 years ago, ngatizvibeurire mbi, titange zvinyowani. Hatitarisire kukanga zvana, hatitarisire kutadzirana, ngatitange nhasi tichienda kumberi. Zvimwe chete neizvozvo mauya padare nhasi. Zvakaitika hamuna kunge makauya kudara, handiti? Asi nhasi mauya kuzoreva pfungwa, tataura mukwasha wenyu ataura muripo. Ezvine zvahandisi kushanda. Asi anytime ndikaiwana before December wandiri kutaura, ndine chivimbo chokuti December ndofanira kunge ndapedza mari iyo. Asi pese pandaiwana ndichaita kuti mari iyo iwe. Ndomanzwira andaita. Utanzwa mashoko achitaurwa saizvozvo. Asi zvapa mwoyo wemunhu manje kuti ari kureva chokwadi mudare. Tinoona kuti kana ari mashoko ane chokwadi mudare, zviri zvinhu zvinozoitika zvichinyorwa pasi, zvinhu zvakakosha. Kutonyorwa izvozvi zvatiri kutotaura, saka muri kuona paina headmaster aripo. Zvakati kwasha wedu avimbisa zvakati, zvese zvinonyorwa muenda mupuwa kopeni. Tinotenda. Unyorwa signature, unosaini kwasha, mimi musaini. Tinotenda. Dare rosaini, muenda. Tingangova nemubvunzo changamire kuitira kuti tisarasika nekuti kunzwisisa nekunzwa zvinhu zviviri zvakasiyana. Mukwasha pupura kuti akanyorerwa 500 parutsambo, zvinova zvataura zvakajeka mudare kuti ndo yakanyorwa parutsambo apa. Akati kusvika muna December ndinofanira kunge ndichiwana. December wacho taikumbira kuziva kuti kutanga kwake here kana kunopenderwa kwemwedzi zvichienderana nekuwana kwavo, asi tisingavapi nguva yekuvabata kana kuvambunyikidza sokutaurwa kwamaita. Vati kusvika muna December ndaiwana. Sedare mimi muri pano Changamire, vana ava vagara kwemakore, vakaita vana vavo, vakava nevazukuru. Saka semukwasha tinoda kuti asununguke kutaure mudare kuti aiwa tezvara inini rusambo urwu ndichabvisa, handiti sekutaura kwaaita. Asi pakaberekwa kavana, pamwe pane zvimwe zvatichagona kutaurirana tichiwirirana. Senyaya yava mudare tichangoperera mudare. Nekuti ukaona mbudzi yauya kuzvarira pane vanhu kuda kudzingirwa imbwa, pane chakatanga ndo chine chachenjedza. Saka ukauya mudare tichapedza nyaya yedu mudare. Saka ndinokumbira Changamire kuti pajekere mukwasha kuti akanda zvinhu zvake mudare. Saka isusu tinotenda dare, inini kuya mudare kuziva mutemo nepatinogumira nepatinotangira. Saka ndishoya muno mudare ndoziva kuti imi munoyananisa. Matiyananisa muchaita zvokuti zvataurirana zvigovapo. Saka ndopanda ndichikumbira Changamire kuti mukwasha uyu bepa redu tichauya naro sekunyorwa kwarakaitwa. Zvichireva kuti pfuma yedu jeredzwa riri pabepa ipapo, mukwasha anofanira kutipa. Saka ndoda kuti zvimujekere mukwasha, zvisazotinetsa mangwana mudare zvemuno. Imi Changamire muripo nemakurukota.
manzo zvandataura mamuzvinzo mungadzokorora changamire nhai vedare kana anokwanisa kudzokorora here zvandataura zvepapepa tezvara pepa iroro ramunoya naro ndosaka anzi aiwa iwo unogona kutaura kuti 500 asi pepa richaita sei richauya nanatezvara saka pepa renyu aiwa rinouya haisi problem yaabvuma chete mberi yaari kuziya i500 yati muna dhisemba semunhu anenge aine mhuroka yaanenge achifidhawo saka dhisemba hakusikure baba manje uno dhisemba mhuri yacho ndiyo ikavainayo imimi ndichiwedzera ipapo imimi next dare mukatoribata bepa iroro next dare uyai tinoashedza wouya nepepa renyu zvirupai makati zvo pakasara 500 ini bepa iriri kuti pakasara 1000 indiri munzwisa bepa iriri kuti pane mbudzi dzisina kubhadhara riri kuti pane mombe dzisina kubhadhara riri kuti pane chii chisina kubhadhara takutoita dare ipa indiri munzwisa iyi tati hatingambunyikidze munhu nhasi kuti pane 1000 iwo achitipaanoziziya 500 ngatitaurei nezvavari kuita sei zvavari kuziya asi bepa rikauya richashanda navo zvavasingationesa gwara nepatiri kugumira tinotenda chimwe chandingada kuti ndikumbire kutaura changamire mhuri yavo ndiyo yatinayo pano isisu kwedu isu tine dzemhuri saka isusu tauya muno mudareka nemhuri yavo tichitaura nyaya yejeredzwa iri mhuri yavo ndiyo yavakamisidzana nayo iyi isusu kwedu isu tine dzedu mhuri isusu yavo iri pano iyi saka zvakajeka kuti changamire tiri muno mudare mhuri yavo ndiyo nekuzotsvaga mari yavari kutaura kuti vachazotipa muna dhisemba iyi vanofanira kutsvaga vari pamwe chete nei nemhuri yavo isusu toziva kuti mhuri iyi iri pamwe chete vachativikira zvedu zvii iyoyo hatitombozive nezvamuri kutaura mozouya nayo nyoresa samoni rakamirira nenyaya tiwane mabvunziro nekuti hatibvunze zvinhu takumanikiza munhu kubvunza out of topic imimi dai makaziva makanyoresa nhau dzenyu mbiri handiti mauya nhasi madzibhadhara iyi nyaya yotaurwa yevharo kubva pachinzi pane imwe nyaya inguva yakati handiti yobva yapinzwa tochitanga kubvunza kuziva mbuya ukuudzwa kuziva nzira yeparware chero mukwasha anogona kukubvunzai kuti uri kundibvunza nyaya ngani nguva imwe chete handindizvo mandibvunza nyaya yeroora makundibvunza dzimwe nhau idzogara isu hatikuziva kuti vari kugara sei imimi ndimuri kuziva kuti havasi kugara vese kana muri kuziva kuti havasi kugara vese unzaisa munhu kana havasi kugara vese unzaisa munhu tiwane kuvabvunza ndiwane kuvabvunza ini tinotenda ani muri panzwisa aiwa panonzwi kwazvo tilane nhau yeroora rapindurwa nemukwasha akandoziva 500 imimi muchienda muchinotora bepa renyu pamuri kunotora bepa nhasi kana muri kuda kusiya manyoresa samoni munosiya manyoresa samoni renyu musiwe bepa mumavhura nyaya yenyu tauya nenyaya yedu nematanga mavodya iri kuuya ani mainzwisa nawe ndainzwisisa nawo ndosaka bhaibheri ndati ngaaverenge zvakanyorwa pasamoni aiwa zvakajeka tainzwa isusu tinotonga nhau iri pasamoni mukanyoresa imwe nhau youya yotonga tochitira neyo naizvizvi kutaurwa here kuti izvo imimi makaramba mukadzi aiwa pakanaka aiwa yakajekayo changamire chiri musakatinenge takubata zvinhu zvisirizvo tabata dzakawanda takubata zvinhu zvisirizvo mabanzwisa pana angaida kutaura pamusoro wezvino ndinotenda nedare renyu rakanaka zvikuru muripo pakutibatanidza semhuri tinozvitambira inini ndambo ndinongokuacusa kuchana famba kunorwadza kufamba exactly kana muchiita nhau dzenyu ngoitai nhau dzenyu ndozvangati maiseparata nhau dzenyu zvisini asi maifamba kamwe chete ndiri muri panzwisa maingofamba kamwe chete pane zvinhu zvimaenda matsoka maenda matsoka asi zvanaka kuti izvo isu toda bepa pamwe iye zvinotaziva saka taakuuya tinouya tiine chinhu chimwe chete chekuti tinofanira kutanga nekupedza nyoka inorogwa musoro nerumhenda yozivikanwa kuti yaita sei
afa. Saka tichadzoka mudare changamire toripota nyaya yedu, togadzirisa mapepa edu, tofana kunge tinawo pajeke. Iyoyi haina mhosva inongotanga iyoyi topedzerana nayo bedu. Ndizvozvo. Haina samoni iyoyi. Nawo yakasara pai chimunyaji. Aiwa pajeka. Tuchipedza nacho tuchitanga iyo nyowani. Iyo nyowani. Aiwa panzikwa pakajeka. Tinokutendai zvikuru mufamba zvenyu zvakanaka. Pamusoro vanazuri refunga mazoreka kuna baba ndisati ndataura zvakanchida. Mazo nopindirwa nababa. Kana nditi ndinotenda nedare renyu. Matiyananisa zvinhu. Asi inini chandinokumbira ndechekuti pari zvino handizivi kuti mambotaura mugaita sei pamwecheredzwa renyu. But isusu chatichangoita ndechekuti tichangoendawo kumba kwazvanzi tombonobikirwa. Ndochokwadi. Imimi musazomira iwewe. Haisi yedu. Kutaura nawe isimo mudaro. Kutaura isi ndari. Kutaura kudaro. Tataura nawe mari yapera. Hayi nawe mari yapera. Ini nawe makutaura nei. Imu nongosununguka menda kumba kwanza dzenyu munobikirwa. Chine para mosha mudaro. Andizika chine para mosha mudaro. Tamike tichiwirirana titana nawe. Imimi ndikuzenyaya kuitika muchauya nayo. Ndofunga dare ramaona tonga itinzwe munoti kudini. Muzukuru, nyaya dzaitika panapa wadzionawo sei? Semunhu wangu ndandiri mukati asi ndinoda kunyanyo. Right. Ntabe kakulu ngoba indaba lezi beyinzizwa sikhulunywa phakathi la. Kodwa ntabe kakhulu ntabise iDrumas Media ukuthi yenze ukuthi into eziningi ziphume egcekeni ngoba ezinye izinto bezifihlekile. Ika eseziwe. Private ezinye izinto bezifihlekile zingazwakali. Kodwa khathesi ilizwe lonke serisazi okwenzakala kuChief Nyamweda. Ngithande kakhulu indaba lesi ezenzakala zonke ukuthi hayi iDrumas Media ayiqhubeke phambili isenze umsebenzi wayo. Ngiyabonga kakhulu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mina igama lami Thulani wako Ncube. Esingwazise muri eZimbabwe. Musakangala kusubscribe ku Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Siyabonga. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,